mushure mekunge Malcolm Traore azviintroducer kuti chave chizvarwa chekuZANU-PF kana kuti yave nhengo yekubato reZANU-PF. Inzwewo zviri kuitika kuZANU-PF uko. Traore andondiziva nezita paaripo payo kamubvunza mufonero mubvunza anondiziva ndichimutaura kuti chero achiti tiende kurihabhu muri mutoriro ndikati isisu kana tichimwira mutoriro usapota vamunangagwa mutoriro utori right taura kuti Traore iwewe withdraw among mastatements because una vanhu vakatendeutsa kupinda murevolution yageza kupinda murevolution yawaitaura zvausina kutumwa iwewe uchiti wachiwenga for president 2028 zvausina kutotumwa nachiwenga wacho asangana mapenzi iriyo ibenzi Traore wacho ibenzi zviri kurwirwa ipapa zvigaro ndochokwadi zviri kurwirwa pa zvigaro but nerimwe side iri benziwo uri kutaurawo zvinomeka sense because Traore kutaura chokwadi akatuka president Emmerson Dambudzo Mnangagwa vekubato reZANU-PF akatuka vamwe vakuru vekubato reZANU-PF. Traore kudzokera kwaakaita kubato reZANU-PF hatina musi watakambomuona achibuda achiisa apology. Saka ndo nyaya iri kunyanya kunetsa kuZANU-PF iri kuzoita iso kuti maaffiliates ese nevamwe vanhu vari kuZANU-PF vadedzere kuti Traore hatimuzive, Traore hatisati tamutambira kubato reZANU-PF. Zvisinei nekuti Traore wacho tiri kumuona zuva nezuva achibuda mumavideos achiataka vanhu vari kuita zverevolution achidedzera iyo kuti inini ndave chizvarwa chitsva ndave sapota yeZANU-PF kana ndakadzokera kumusangano weZANU-PF. Same ZANU-PF yacho iyoyo yaari kudedzera kuti ndakadzokera ndo iri kumuramba zvekare ndo iri kumuataka. 2 days ago takaona varakashifo ED vachibudisa statement zvekare vachidedzera kuti uyu anonzi Malcolm Traore uyu ari kutamba nenguva kuZANU-PF hatisati tamutambira kana kuti kuZANU-PF hatimuzive kusvika auya pachena kana kuti auya pajekerere achikumbira ruregerero aise public apology sezvo aituka mutungamiriri wenyika zvinozikanwa nemunhu wese. Saka kana asati auya kuzoisa apology hatimutambire kana kuti hatimuzive ndo mutaurirwo kwazvaitwa nevarakashifo ED. Then ndiri kuona zvekare kuti mamwe maaffiliates abva asumudzawo musoro achipindirawo panyaya iyoyo vachidedzera ivo kuti uyu anonzi Malcolm Traore hatisi kuzomuregerera kana kuti hatisi kuzomutambira kuZANU-PF kana asati auya kumusangano kuzokumbira ruregerero sezvo akatuka mutungamiriri wenyika President Emmerson Dambudzo Mnangagwa nevamwe vakuru vemubato reZANU-PF. Asi hatina musi watakaona achikumbira ruregerero achiuya pajekerere. Saka ndo nyaya iripo ZANU-PF versus Malcolm Traore zvichireva izvo kuti Traore ava kungopedzwa because Traore tikada mutarisa tunoona kuti akambotraya zvaVP Chiwenga vakamublutika zvakazoita izvo kuti aite hasha kana kuti atsamwe abva adzokera kunojoina ZANU-PF. But same ZANU-PF yacho iyoyo iri kudedzera kuti kana iwewe uchida kuzojoina ZANU-PF uya pajekerere uya kumusangano ukumbire ruregerero tibva taziva kuti tave kufambirana pamwe chete. Ende tikada kutarisa maaffiliates eZANU-PF vese vari kutaura chinhu chimwe chete kana kuti vese vave kutoataka Malcolm Traore. But zvese izvozvo zvinenge zvichiitirwa kutaimira mari kana kuti kutaimira zvimwe zvezvinhu zvakaita semotikari dziri kupiwa vanhu kuZANU-PF because munhu wese kuZANU-PF anenge achida kunzi ari kushanda kana kuti ari kumiririra bato ari kuprotecta bato. Ukuwo Malcolm Traore anenge achizviti inini ndakagara ndiri nhengo yeZANU-PF saka ndakaenda nenguva yandakada ndinodzoka nenguva yandinoda. Ukuwo masamba akachinja kwane vamwewo vakajoina ZANU-PF kana kuti kwane maaffiliates anenge achitiwo isusu hatinzwaro. Saka ameno kuti Traore wacho achaita sei, achabvuma here kunoisa apology kana kuti acharamba angori nhengo yeZANU-PF achirekodhera mavideo kumba kwake because so far Malcolm Traore inhengo yeZANU-PF isiri mumusangano weZANU-PF but inhengo yeZANU-PF iri mumavideo ari kurekodhera kumba kwake kumusangano weZANU-PF havamuzivi.